mwanange Agatha mwanange Gebe. Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekundishungurudza. Uchirimira mbeu dzangu pasi nekudyisa bindu rangu mandakarima kwemakore 20 ndoda kuripwa nemombe 2 yani mbo dzako chitupa nemari yedare autara izvozvo ndi Stella Madziwa achara kuna Agatha mwananga Bebe. Yaura tinzwe Stella. Baba msoro imam. Agatha mwananga Bebe uyu. Ndofunga ndine bindu rangu. Bindu iri takaripiwa namai wangu. Wakaguwana 1982. Chipakatanga kuparima pabindu papa pa 1982. Kusvika mai wangu ini wazokumusha kwaitengesa stage wandisiya ndiri pabindu papa tichirima pabindu papa kugara kwesinack pa 1982 ndiri kungorima ipapo kuzoti gore rakapera 2022 mombe dzamai wangu dzakatanga kuuya kugadheni dzaidya mugadheni mangu manherege ndofuma kuseri ndoona mombe dzirimo pamwe nekamhuru kakatora ndichozwa redza mune nekamhuru kakauya mutori masiya chikamhuru ndaivaudza mombe dzenyu dzaita sei mombe dzenyu dzacho aiyo vanga vasingauyi ndaenda kuna naChief ndoita sei ndinotaura kuna Chief achitiye tichagara pasi nani nawo ndofunga zvakaita dzakapinda akashanu chingotsvaga mbeu ndichisima semunhu ane shumbu negadheni ndichitsvaga mbeu ndichisima tichadzita sei dzichii kuzoti zuva padzakazouya kechishanu ndopandakaenda futi kuna Chief huona zvikuita chirimo ndopandakazobva neshungu ndopandavataurira ndikati inini uyai mundirimire ndopandazozvifunga futi ndega kuti akurime ndasingavaripisi ndikavafunga kuti kurimirwa futi nemunhu pandapinda pandaita sei pandarima pandapedza ina 2023 tatopinda mungi tatopedza 2023 muna June tatanga futi kurima magadheni magadheni tinoti matichigaririra tatanga futi kurima mugadheni ndatobuda ndikatarika ine kundocheka uswa mudzanzi mutanga kundosairwa ndikatarika ndocheka uswa ndabva ndaenda kundocheka uswa ndiri kucheka uswa ndabva ndaona futi mombe pagadheni paipa mombe yeblack iri pagadheni apo mombe dzinatopinda here pai mamutori nemhomba 3 yemuriwo pandasvika mombe dzaita sei dzagezi handakashatirwa ndakaenda kuna munhingiriki nawo ndikati wewe mombe dzatanga futi gore rino kundidyisira kutanga kudai zvinoitawo here munozivi munhu kana achinga anotaura zvaruda awaibva wasingwaibvaenda kuna moko wakaita ndichibva ndaita sei ndichibva ndasara ndosara indoti ndikataura ndakafunga zvaita sei zvatopera ndatosara ndasara ndagara wakangoenda kucharadza waibva wadzoka remangwana racho wabva wasvika zvikanzi pandakwana kutopinda mugadheni ndakati watini ndikati ndakutoseka nawo ndikati ko mwana muri kuya naye asina bhutsu uyu ndikungofunga kuti zvemazvese ndozvoti zvegadheni zvakaita sei zvakapera mwana musimai musina naye bhutsu uyu vari kudonzvaonzvawo zvikanda ndozviri pai ndozviripo pandakutoseka zvanobva watopinda ndakatotaura nyaya dzekuseka ndopakati ati kuyafungai imimi handichadi kuti murime mugadheni mupi mugadheni muno ati hamuchadi kuti ndirime mugadheni muno nendawa yeyu nanzi gadheni nderangu ndikati gadheni renyu pakai pamunoti gadheni yemi ndirangu zvikanzi ndakanga ndakabata papi pana ndobva ndasimuka ndobva ndatomira ndobva ndataura ndikati mbuya story zvamuri kutaura kuti imimi gadheni ndarima makore mangani ndichiri pagadheni motaura nhasi imimi kuti gadheni ndere ndarima makore mangani ndobva zvikanzi hazvina basa izvo ndina ndakabata papi panapa ndikati makabata kana makabata pano kana munhu kwabata panzvimbo pakaraswa zvinoreva kuti ibani hakusi kuzasi kwemundawo futi pantori nemunhu ane munda wake unotori nekuzasi kupi ikoko asi haatauri imi marisi bane munda wenyu uri kupi uri uko panapa pakaraswa pano munhu wese anofanwa kungoita sei anofanwa kuona imi munotaura sei kuti panapa ndepani ndepenyu zvikanzi ndini ndakanga ndakapaita sei ndakapabata ndikati iri nzvimbo yestates hapasi penyu ende gadheni iri ndarima makore akaita sei maidi kuya nguva yese muchinda kuti ngoyafungai regerai kurima papi ndanyarara wabva kuda zvikanzi ndisambi waya yako usiye unosiya waya nemapango zvese uswa hwese urwisa hwaurwisa hwese utopedza nguva yekuisa uswa andikati aura pandanyarara uswa huya ndikuramba ndicheka uswa hwangu ndinga ndikupfirira gadheni rangu cheka uswa hwangu ndakusangana nawo futi zvikanzi wewe uri kuramba uri kuita nhara
mupi mugarden ndikati ndikasora ndiregere kurima pai garden nderangu andiregere kurima garden ndakasikwa namai wangu zvikamanya kwenda kundopukanya ndakutondopinda mugarden imomo ndakutotanga kutoti murima kupi mugarden mo wachibva wanga vari mugarden mo iwanerawo rinotori magiri matatu masipiti 3 hombe kudarika rangu waibva wabva mugarden mo muyema waibva wadzika wabva wakunditeera mashure indakwenda pandasvika pagarden pandasvika pandamira saka ndamira ipa pagarden waibva wasvika wauda kupinda mugarden ndibva ndakuwabata ndikati buya sori muda kupinda mugarden mangu muda kuitei mugarden mangu wabva zvikanzi kundibata kwekutonteiko uchibhakira ndibva ndakutoseka waibva warati wapinde kuti pandawabata zvikanzi kundibata kwekutoita chibhakira ndofunga ndakatanga wabata kashanu kandakawabata murora wavo achibva azoya ambuya afunga ndikati zvikandisiyawo kadaro tione kuti wanopinda here kana kuti havaite sei ndikati maididi kuti wapinda mugadheni mangu hazvite sei wari kudei mugadheni mangu ndipo wakada zvenharo wabva wapinda bva wapwanya gedi wabva wapinda pai mugadheni wapinda mugadheni ndakabva ndavasiya warimo ndobva ndaenda kuna sabhuku ndobva ndandotauririra sabhuku ona ndo chiunya ndobva ndandomuudza chiunya ndikati achiunya ndo nyaya iri pai iripo wachiunya akataura kati inini munyika mangu muno muchiti handidi noise ndikati alright pandanyarara pandabva pandaenda kwachairman pandandoudza futi chairman abva ati mbuya afunga tichaona zvose tichaona zvekuita ndikati taurire riri dare mukamarima nguva yakawanda vani muri papi muri pamakore esamba manhasi wapindwa nei kuti wakuitei sei pakudzinge ndikati ndo zviripo ndobva ndatonyarara zvangu ndo akazodaidzira dare rake chairman we bharavaya dare riya bharatonga watonga dare riya wakantaura wakanditiwo kumbirai ruregerero kuna mbuya story ndikati ini ndiri kukumbira ruregerero vari kubva kugadheni kwavo vari kuuya ndiwo kugadheni kwangu kuno kuya kuzondirwisa ndipo ndinokumbira ruregerero rupi zvikanzi aiwa imimi munofanirwa kuti ndachunya kumbirai ruregerero kwandakazotaura ndikatobva ndavakumbira ruregerero ndichibva ndanyasvika naiwo iwe saka imimi kana akumbira ruregerero iye mugadheni muno maachete sei haachapindi mupi mugadheni muno ini munopinda vana vake aibva ndazviona futi kuti nyaya haina kujeka ini ndonzi handipinde mugadheni ini ndiri kushandira vana ndiri kushandira ndina mai wane 98 years ndowakagovana navo pagadheni ipapo wane 98 wanodye chii ndobva ndaenda kubranch panotaura branch tichibva rawe richibva ratonga branch rikataura rikapinda mugadheni mwenyu muite sei gadheni nderenyu pindai muite sei murime ndikatanga futi kurima ndaivabvunza wakomana ndaita sei ndikatanga futi kuita sei kurima ndarima kudaro wakauya futi mbuya story wauya ndoko wakachizouya manje wataura zvikanzi ndizvoni iwe uri kuramba uchiita nharo dzekurima pai dzekuramba uchiya mugadheni muno ndoko wakachitora ndakatanga kuchera makomba unodzapedza iya dhiga uguteya ndakachera makomba angu 52 malines 28 uchipidza kudai ndaingochera makomba kwakaoma ndichichera ndichiisa manyu angu ndichicheresa marima angu ndachera ndatopedza saka ndanda kuchidyara manje chibage ndifamba ndichidyara musi watangisisa kunaya mvura ndakamuka kuseni pandapfeka bhaji pandaenda kugadheni mvura itonaya pandatanga ndati makomba angu andakasiya ndandichipedze kuita sei kudyara ndobva ndasvika makomba aya ndobva ndasvika ndobva ndakudyara makomba angu fertilizer yangu yapera pandati andikandizokere kupi kumba kotora fertilizer ndakuzokera ndiko ndakasangana namai angu waineka basa rawo pepepa pandati wati mangwanani wadaira kuti mangwanani wabva wadarika ndibva ndaenda kumba kotora fertilizer yangu ndakundodzoka kubva kumanisvika kuma ndakaona vari mugadheni mumakomba ndakachera nechibage chabuda wari kumwa zviyo wachidzongera ndakasvika ndikamira so padombo ndobva ndakumbira ndikati mwari ndibatsire handisi kuda kuita sei kutaura wachidzongera zviyo mumakomba imomo waibva wapedza waona zvoti zviyo zvapera wabva watora chibage wakutanga futi kuisa imomo futi mandakaisa chiimomo wakuisa futi zvibage waibva wapedza wakaisa chibage wakaisa masenflower wakaisa manhingirikina madhumbi ndakabva zvakare ndikaenda kunhingirikini branch kantaura manochemene webranch akantaura kati uya funga isusu tatonga havasi kuita sei havasi kurwa asi zvazvakuita zvokuti michendai kunani kuna amurewa mundotaurira wamurewa kuti amurewa ndiwo nyaya iri pai iripo ndakamuka kuseni tikaenda kuna amurewa iti dzakashanda ndafamba paamurewa ndiwo nyaya iri kupi iripo amurewa wakandipindura kati ambuya afungai zvechokwadi mauya pano kuti muite sei asi nhau iyi kai akuti ndinotaura namai angu
Pamataura imi nyaya muchiti mutaura nyaya. Iwanopindugirwa nengwane nyaya dzavo. Kuti ndirene ndikwanise kuti ndinotaura nawo. Andikwanisi kuti ndinotaura nawo. Munoona indaipinda chechianglikeni. Asi handichapindi chechipi? Cheanglikeni. Yo, saka ndodini zvikanzi regai ndibate mwana wawo. Ndiri kuma2 pane kuma1 pane dare ratoda kuya kuzoita pacharenza. Regai ndibate mwana wawo. Ndikabata mwana wawo ndiye wozouya ndotaura nechi nemwana wawo. Zveshuwa murewa akazouya kumawa. Aibazonditi nhamba dziri kuramba. Chiendai mundotaura naye ndini. Ndakaenda ndikanotaura nemwana wawo. Ndakabva ndaenda patananga nekumba pandandotaura nemwana wawo. Ndakaona ari munhu ari kuti mabhandaswa ndamutaurira. Hana kuramba zveshuwa tibva taenda kunani kuna murewa. Tasvika kuna murewa. Murewa aibva ataurawo ndiye district chairman. Achibva ataura akati imi muenzanisana nyaya inoti ina handizive magariro amakaita pai muvillage. Imi chiendai moita sei moenzanisana. Ndobva ndipaona kuti ndiite sei ndindoenzanisana. Saka akanga aripo chairman manje akanga aripo manje. Abva apindigura nyaya iyai manje. Pakutaura zvake zvikanzi ivava vangu vasingatogari muno. Iwewe vakatouya izvozvi. Ndasigari muno singagari muno. Mhuri yangu yese iri muno. Munhu ukabuda ukaenda kubasa unonzi haugare muvillage. Waina kundoshawa kwekushawira mhuri. Hausi muvillage. Une stand yako irimo muvillage imomo ndo mune vanhu vako. Unonzi hausi kundoshawira mhuri. Hauna stand. Ndopa zvakabvata zvikanzi zvatonzi mbuya funga yatonzi bvisai mbudzi na ngimundori pamunani kuna mbuya sori kada ndibvise mbudzi ine ndiri kushungurudzwa ndobvisa kuti chi mbudzi yekutenise kupi kuna mbuya sori ndanzwa ipapo ndakarwadziwa zveshuwa ndikufunga ndigorangarira ndikati kuti izvo vari kunditaurira vakudai kuti mai paro aibva vasunga kuti gadheni ratwara zvanzi ratwara mbuya sori nechikafu chese chiri pai chirimo chachari yambuya sori ndibva ndazvifunga kuti zveshuwa gadheni ribva raita rani rambuya sori ndakachaya ndakaperera ndikati kana murewa akudai ndiye mukuru ataura kudai mashoko iwayo kana ndiye mukuru zvino ndinorerekera kupi ndakasvika kumba ndikagara ndashaya kwekutaurira zveshuwa ndakabata foni ndikafonera mapfumo MP zveshuwa kutaura chokwadi pamberi pamwari ndakafonera MP ndo nyaya iri kupi iri kuno MP akanditi mama zveshuwa ndaita sei ndazvinzwa kwakuni chairman ati ndobva ndataura branch rati ndobva ndataura zvikanzi endai kupi kumadzishe makaendera ndikati aindi kumadzishe ndinofungira kuti kunongotongwa dzekuti vanhu vanenge waita sei vanenge vavitirana mhosva dzekukumana ururi kana kuti chii zvikanzi akana zvaramba izvozvo moenda kumadzishe munoita sei mundotongwa handina kumira ndakabva ndati mangwana acho ndakabva ndamukira ndobva ndaenda kuna anyakujara ndabva ndasvika futi kuna anyakujara anyakujara ndo nyaya yangu iri pai iripo saka mwanangu wangu wafunga kuti kudii ndobva musi wacho wekutanga ndobva ndadzokera kupi kumba ndikati handichadzoka mangwana acho ndobva ndazodzoka ndipo ndakasvika ndikanotaura nayo yangu dani kuna anyakujara wachibva wazoita sei waibva wazowapa samanzi kuti wasapinde pai mungati ndobva tatongwa nani naanyakujara waibva wati panina naisoi tinodona unoga zvakaita sei zvakanaka iwo pakuitana zvembesa zvozvo kuti zvakaita zvesezvo waitotaura anyakujara akati munoziva here kuti imhosva kupinda munda memunhu muchiita kuisa zvikafu pamusoro pezvimwe zvinhu nekuisa kwezveutsinyo makaita semuchiro ichi mungadai muri kutoita sei muri kutori zveshuwa anyakujara vaibva vachikumbirana isori vatakumbirana sori paya anyakujara vakati imi chikontinya endai mundori mapai akaona pane muganho here imi gumai nemuganho wenyu musaende kwani kwawo gumai nemuganho wenyu ndadzokera kupi kumba ndatambodzokera kumba mubvana vavo mangwana acho kuseni aona kuti ndozvataurwa zvemugadheni umu nekuti kana ari magadheni tinenge tine zvimwe zvimaminda zvinenge zviri kunze uko zvatinenge tichirima zvinenge zviri zvakabatsana nemagadheni wakabva wafuma nemombe dzavo kubva wandorima kunze kwaivo ndibvarira kuti ndisaite sei ndisabude kunze kuita sei kurima ndobva mutatu mwana wangu mukomana kamuzukuru kangu kachibva kaenda kumba kwemwana wawa kabva kakudzoka gogogogowe zvikanzi pamunda paya paita sei parimwa kusvika ndikati parimwa zvikanzi ndikati zvisinei ndakadzoka zveshuwa ndobva ndaidzoka kuna nyakujara ndakabva ndamuka kuti mangwana acho vakanyanja waibva watondipopotera zvikanzi mai neusiku uno ndakamuka 4 o'clock dzekunze kuwezi zoti vanhu vaitonditiza muroti ndichifamba 4 o'clock bva ndasvika kuna nyakujara wakatora wakatozomuka neni ndichitomuka wada kutoenda kundorima mama chii ndobva ndavataura naye mama ndozvomukabva mauya nenhukirikini nenguva ino ndikati zvikanzi zvarimwa zvibai zvafamba zvakati ndikati pachekwa malaini pachekwa malaini akanyanga kuti pachekwa malaini imi miendai munoita muone kuti hapana chinhu kana pasa chinhu pamunda penyu haikona ndikati takatotutira manyowa noti nhingirikini yese chirimo chese taitutira manyowa
ndobva totatura nemwana wangu ndobva tarima ivo pese pavaiuya pese vababa vashuya kugadheni ndaitukwa zvemugurugwomo gomo rinonzi vharikopo richidairira vanhu vari mumagadheni warume warume wachimira ndakazonzwa mambuya vakundibvunza kuna mbuya afungai ndikati ndozva zvinoita zvazvakaita nezvazvakaita sei zvazvakaita ndobva ndanyarara saka ipapa padakazoita kuna chauja vanodzoka saka ivo yakanga musi wesaturday ndichiri kuremba iri saturday ndobva watonditiwo ndiri kudarika ndokuenda kumba mbuya afungai wawandaidze kuti mbuya afungai wanobva wanditi nyarai zita ravanonzwa remanunirwa ndandiita sei washishaidza kana kugwarukako wandaidza kuti vanhu vese vanonzwa kuti nyarai wanyarai ndamadakara sei ndakanyarara zvikanziwo kana uri kurima mbesa dzangu mugadheni zvinhu zvako zvese zvirimo ndikati chizvitemo kana watema chii zvinhu zvangu ndikati ndakangonyara kuti ndakuwapindura pandadaika paita sei pandatei pandaenda ndandodzoka kuye pandandodzoka manje saka ndabva ndaya mugadheni ndatodiridza ndatopedza kudiridza wabva wauya netsvimbo yavo wabva wapinda nyarai vandawaringisa zvinhu zvangu zviri kupa mbesa dzangu dzandakadyara padzisapa dziri kupa ndakuvadaira zviyo zvangu zvese zvakazvirapabva zviri kupi nekuti ndandasakura pai mugadheni ndakuvadaira ndandakabata mapadza waibva wabvuta mapadza waibva wakanda kuti ndobva ndaona ndandine sola yandandinayo ndobva ndaona kuti sola yangu inoita sei inokudzika ndobva ndatora sola yangu pandaisa mapa ndobva ndamira wakutendera mwe wakutora wangwari cheambrera zvinhu zveambrera zviya chepakati chacho chinhu ichanga chidonzva kuita kudonzva wakundidhokonya nechiambrera cheya ndobva ndatozviona kuti muno muzvipitika ndezvekuti chiitike noise ini zvenoise handizvokurwa nemunhu andize ndobva ndabuda pai panze zvikanzi uri kutabuda saka kubuda kwatuita zvinge zvamuno muzive zvine zvanizvi zvazvangu zvese hausaifanira kudzokera futi mugadheni mupi ndanyarara ndabuda mande yacho ndobva ndauya yanga iri manje chichipiri saka ndanda kuti ndichigarira mombe ndakufa kundopinda pai mugadheni pane paruware patinogezera ndipo ndaigarira mombe ndiri pai pandaona mombe dzauya ndobva ndaita mombe dzauya ndobva ndadzika ndobva ndaenda ndakunotina chii wakandoriwa iwe wangu ari mugadheni mo wabva wabuda nyarai uri kuita chimo anosei ndira kumunda wangu wese handamba ndokukwana achifamba mupi mumunda ndikati mbuyasoni ndipo ndakadaira ndikati mbuyasoni kuti namombe dzake mombe dzangu handingarege chipagwe apa chichiita sei chichidyiwa wakabva kuti mugadheni kwavo wakaya pabani ipapo ndaiva ndakapfeka t-shirt yangu yegreen ndofunga wakaidhoza ikata chihomwe kudai vachitidzinga pai handakuvarwisa ndakanyarara futi ndikafamba ndikaenda saka pandaifamba ivo vaichera mashure mangu ndatifambe waibva wasara waibva wasvutu tusvike padhuze nepagadheni inobva ndayamukabva ndaenda futi pandandigarira mombe paya ndiri paya ndibva ndasvika bva ndandomira saka ndandauka ndazvomatsotso zvangu ndanachikunditakure kuti ndazvogumbi kumba pandatomira ndakuti mombe idzi dzayambuka here kumunda kwatinoda kuti tisvike dzikasvika kumunda kwandiri kutaura kuti ndiwane kuzasi kwebandira tiri kurwirayo ndikati zikaenda ikoko hatisaite sei hatiyadzoka ndakona wadzoka kudzoka kwawakaita handina kuziva kuti wakanga wakabata handina kuziva kuti kudzoka kwawaita kuya pawakapinda mugadheni ndakangoti semunhu arikugara achingopinda pai mugadheni achingorima ndakangoti ari kuita sei ari kungondorima zvaari kurima ndandopinda mugadheni wabva wandopinda mugadheni umwe ini vanova ndikati afana bavuzvizvota mombezo dzaenda chitega ndiende kupi kumba takure huni dzangu kubva ndaenda kupi kubva ndaenda kumba mangwana makuseni saka pane kwandinochera mvura vandauya nekugadheni kuya ndinotendera hangu nevovo usada kupinda nemuraitana titendera kuya saka ndiri pabani paya pandaigarira kuti mombe ndiri paya ndakamumira pabani kuya ndione mugadheni kuchena kuti mbu mugadheni machena kuti mbu mombe dzandi ndachirwa nemombe rini ndobva ndamhanya ndakamhanya ndikati mai wei mugadheni wangu mapinda chii mombe ndobva ndasvika pagedhi ndiona kuti mwakachibagauka ndikati mbuya soro watema chibage changu wakatema ndofunga munoti kana toti laini rega waitora makomba 15 kutema malines avakatema yese mugadheni 19 kana mpurisa paka ndakati ina handikwanise kana ubashi akamboya ndakamutaura ndikati ndikakutaurirai nemuromo wangu ndichapamidzira ndinoda kuti imi uyai mega muone zvikuita sei zviri kuitika mugadheni kana yampurisa wenyu wekunokwamambo ndakamutaura kuti ndikati ina handikwanise uyai mega muite sei muone zvega zviri kuita sei zvakaitika kupi kugadheni ndikaenda naye akandoringisa 19 malines avakatema makomba tichiverenga kudai so 15 pagirigini paraini rega ndipandaveka
ndomuka akabuda kumakomba ese pamwe chete ndisikaverenge madzine pane pakabuda 285 akatema mbusamamba ndikati ndizvozvi baba ndozvidimo nekuti inini ndikava ndikautaura mangwana ndikazenge ndakuda kuya kuzokutaura kuti ndichapambidzira kana kuti mangwana kuti azotumwa umwe munhu anouya kunzi enda kuya undoite sei undoona wobva asvika wobva ona hazvisi zvipi hazvisizvo ini ndaratsika ndoita fani kuti kuita sei ndiri kwanyika ndopandakatora pandakangokona makoma ndakadzokera futi kumba ndichimanya pandasvika ndobva ndaenda pana anomburisa ari pasaidi pedu vanogarawo pasaidi pedu ndobva ndamhanya ndikati vamunhengerekini ndozvaitwa ugateni kwangu nani nambuya zitori anzi mama munhu mupenyu angateme chibage ndikati ndachi ndozvaitwa kupi ugateni kwangu anzi mama ini manje ina handikaiti chirega tifonera wanyakuja tikafonera anyakujara tonzwa kuti vanopindura kuti anyakujara kuwafonera anyakujara kuwatasikati rega tivate mutumeni ndofunga mutumeni akazopindura kuti inini handikwanise kuti ndishande ndiri wekupi ndinoshandidzana nawo zvitafanike ndine divi randakaita sei randakarerekera ndavaende kupi kwarusapi saka nanyakujara naamahefu wakazouya vese wakauya vakati pinda ina ndakumira pinda mukati ndakamira padombo wakauya wakapita wakanyengerekena zvikasika kuti tione ndikati munoda kuti muone anyakujara anyatema chibage changu ndianindingezo nekuti vakandiporomisa kare kuti chibage chako ndikutema chibage chako nekuti wakatema zviro zvangu uye zvakare mune zuro wakapinda muno ndi wakapinda muno nechi nebaya saka inini handitaure chimwe ndopa wanhengerekeni mbuyaso anyakujara waya wachibva waita sei wauya bva waona chibva chazobva watotora tenesi waringisa tenesi yanga irimo wabva wabva netenesi yazvikanzi handeine tenesi wakati hanzi handeine pana mbuya sori chindonzwa kuti chii chaita sei chaitika kupi kugateni pawakasvika pana mbuya sori paipa wachingoti pindei wari kupinda munda wakabvenda netenesi iya futi nesandaki iya futi papi kundosvika naye pamba kagara chii mbuya sori nandakutaura ndakanyara ananyakujara ndowakanga wakuita sei wakutaura wakusvika paya wakutaura izvo wakanga wakutaurwa kuti zvaita sei zvatopesa warutaurwa mamwe mazuva akatooma wakataurwa rume wakuru zvemukati omegurugwa wachiudzwa kunzi hanzini ndizvo ndakavatuka kuda kuti vazoda kudhifendere kana kuti nyaya handira kudaira takanyarara tikabva tikaenda taenda ndopa takasvika kumba ndopa takazozwa kuti mutumeni ari kuti endai kupi kumadhumeni ndobva ndabva zveshuwa mwanangu anitumira mari $20 kanzi mama endai kumadhumeni kwachinoti munhu haangatemi nenguva ino pamakatema panhu ndaita chekudiridzira chibage chocho kwakaoma kusina mvura kusati kwambotanga kuti kunaya ndobva ndaenda kumadhumeni kuya waibva wataura zvikanzi ene $20 ndobva ndabuda musi wandakatobuda imomo wacho nchiti handikaindigondopachi ndiende nenhingirini wati mupurisa aite sei auye pandatobuda muya vanzi akutontaurira mudhumeni uyo anga ari mama unoona sei mupurisa tinokupai mudhumeni anaenda uya asi zvamaakuita manje zvaakuitika ndoda kundikudzidzisei chimwe chinhu imi muri munhu mukuru kana indiri munhu mukuru hapana anoziva imi hamuzive inini handizive asi tese toda kuti tidzidzisane imimi mukachiti zveshuwa mudhumeni anouye asi maakubara zvakaita sei zvakawanda zvamaakuita sei nekuti pakuuya kwokuongorora kwemudhumeni pakuchasvika nyaya handiko koma muchifungira kupi ikoko kuti isvike kupi ikoko kuchazodaidziwa nenguva wakawanda wanenguva kuzoya maakuzotongeswa kuti nhingirekini ine nzvimbo yamuri kunetsirana istatement kana pakaraswa munhu kana nyangwe munhu ukabata panhu pakaraswa hapazi papo ndepemunhu wese kana imimi zvomakaitoita izvo kana imure wakatondikudza futi akati mama kunetsana kwamuri kuita ikoko imi mukatobva pagadheni ipapapo nhasi uno mukapasiya 3 years maenda muchimaenda kwamai mukaona papinda munhu musamubvunzi nekuti inonzi stateland ndeyemunhu wese pakaraswa kana pachinzi panhu pakaraswa pasi pichi apasi pemunhu ndozvakasvika kuti mudhumeni yaibvaita seuda zvikanzi zvinochazosvika kunewe anziwe chiwawe ema newe chichi wanenge wakuzoya kuzoongorora muchazoita kuti magadheni mese iko muite sei murabizo asi tandangokumira dai mazvanga zvaita kuti muite sei muyanai ndopandakabva ndabuda ndakanga wati ndichadzoka paakantaura mazwi ndokandakagara munguva achitaura madai unanaya mamwe ndatobuda zvangu ndatobuda ndipandakabva nditambira shoko renhamo ndobva ndaenda kunhamo kwarusape ndasvika kwarusape ndakutaurira nambuya wangu nawazukuru wangu wanga waripo
Awabva mumbuti wakumbotaura kati iwe muzukuru wangu wadii kuti maita zvekutaurana musaite zvinhu zvekuita zvamuri kuita zvekuti muende kundomhangarana muchiripisana. Ndobva mangwana acho kuseni takuenda futi kuhamiro kwakutaura futi muromo wakundiramidza kuti chi hanzvadze mubhaiweka musaite setaurirana muri vanhu vezvireji wangu chi. Izvo zvayo nyaya maijekesa vanhu kusvika mandomhangara chii nyaya right. Izvo hanzi madyisa kwemakore akawanda munda right. Tati kutaura isu kuti nhau yavari kutaura ndeyekuti muri kudyisa izvo zvekuti state land yeshe kana musingabvumirwi asi hamuna mvumo yekuenda kundopwanyira chii munhu zvinhu zvake zvaadi zvaarima. Vari kuti gadheni rangu randandiri kurima kwemakore imimi maakuuya maakunditemhera chikafu mandidyisira maakundineka ndorarama sei. I think ndo kutaura kwavo kwaita vachipaumba unoti pamusoro ipapo pane pandandasiya uye pawapinda pane vazopedzisira rwendo runo wakasvika pamabhatanati okay zvese andizoba changamiri kana imi muchinyatsoona kuti iya ane stenderi yakabata iyi muna 82 kwati mwana wambuya murehwa wenhamba 17 mai wake wakatengesa munda wavo nemagadheni avo wachibva waenda ndochitangira ipapo wachibva waenda uyu munda wangu wandakasvikobata muna 82 pakapegerwa mwe achibva zvanzi mvire dzenye haina kutengeswa haina kutengwa tichibva tafambira ndini wazonya kufambira futi kuharare kwese kuitira kuti takazoya nemapega takazopegerwa muna 83 kubva tapegerwa zvechokwadi munda iwoyo hakuna kupegwa nokuti kuti wakaita kunge kumusoro kundo kune munda uku kwakazobva kwaita kuribana zototi gadheni rangu iroro ritori mumunda rangu ini pachezvaro ndo randakatanga kurima ritori mumunda robva radzika rakadai kuna nyakadzi hafu yemunda iyi zvechokwadi matoro tazopegerwa muna 83 ndopatakachizopinda muvhileji tapegerwa ndopandakatanga kutozoziwana naamai wake wachinzi mbuya murehwa kwakubva tagara ini wangu munda wakurasika kwawakaitwa ndakazopuhwa munda nababa wemwana wandauya naiwe ndo akazondipa munda asekretari wedu haangabve muno akatifambira munda wangu waita minda miri kwakupuhwa kwakubva tagara uyu munda wangu negadheni rangu ndichirima pazotengesa mai wacho mumunda uyenga asipobo tisingatobhomuziwe ari kumapurasi pazotengeswa wake mwana enga aripo mukomana mukuru naye mukomana wauya naye ari mwana akasiya muna bwikidai mbuya bva watengesa sende bva waenda kuinyazure kwacho kumwana wamukomana mukuru kubva wagara uyu muroora wavo mwana wamukomana mukuru ndisawira iwo wafuti ndisawira zvinosawira wachaya kwekurima here chirima mugadheni umu sawira ubva asara chirima muroora uyo iye asipo ari kumapurazi kumarondera wachishanda kupurazi iya inotakurwa nacho wachishanda iye kwamicho ndokuenga mugari weko mai mwana uko ukongo aendera uko wakabva waita uskogara muinyazure mutaundi wachirocherwa wasina kuenda kumusha kune muroora mwana uyo abvarwara abvafa mai waya kana paine kuruzevha kongo wakaenda ukuruzevha wacho kana wakati yewe mbuya iyi uyatitore mai wenyu kwakuchidzoka iye muzukuru akatosara achitsvaga stendi yekugara awana stendi yewani yomumwopa nekuti wemuvhileji meneke ngafa mumvana ndopa wakazotenga wepapo kwakuchigara wepapo ichi chimwe ndengena chasiwa chiri chidikichi mumaiguru wachibva watengera futi chimuzukuru chimwe ndengena ichi stendi pamusora sekuru wacho wafirwa namai wadzokera kuvhileji wachibva atengeserwa ipapo kwakubva tagara muna 20 ndopazodzorwa mai wacho mai wawa mbuya waya kubva wasvopinda mai memuzukuru yainga ari moyo agara ipapo
murume ngakubasa kuSouth Africa zvengakubasa kuSouth Africa kuyo mukadzi abva aenda kubvaswa namaichi akanzi kutema maorenji yamini muna 20 imomo nguva yakwana ava mbuya vari kurwara vari kubasa ndopaakataura kuti amai ndakuenda kuSouth Africa mai wadi vari kurwara mai hawana kuya muroora kwakubva enda kubvasiya mbuya wakadaro kwakuzonochaifura kuSouth Africa kune vanasekuru vacho variko vana hanzvadzi yamai vacho ndasiya amai vari kurwara asi mai ndavasitaurira vari kupurasi wakazochairwa foni navazikurwa nanasekuru vacho ndopawakachizoya mukumba kwabva wasopinda pamuya memuroora uyu wagara mba memuroora ndopawakatanga wakakuenda kugadheni kurimwa nemuroora muna 21 ndomawazotanga manje kuchiwaka iwo pamusoro apa pemwana mudiki akatengerwa stendi nemwana mukuru wari pamba pemukuru apa wachiri mama wako akaimba yawo muroora abva enda kuuma richakakwa namazuva acho tabuda kunokuwa ndopaita ndopawakasara iwo bwati mugadheni muya naro kutimba muroora wozouya akaona pasara padiki diki muroora kana akuchito chibata zvaziya gadheni rangu ndone muroora uya mugadheni mangu mai mbuya story mugadheni muya ndakurambidzwa namai sei zvechokwadi ndakaenda mutarikimo kwemi mbuya wafungai ko zvamakurambidza muroora ariwa makaona muripo mukuti ari mekupi munori makamese paiwo nenzira yaidzika kudai yaipinda pagedzo dzika kudai imi chigumira imo muroora arimo inoganda itogadheni kwangu muna 22 muroora aenda kuti kumarisho kake ndopawakabva sararikiti naro gadheni rodistributika muroora wazoona pagadheni rasanganiswa eseradzipa achibva angoregerawo kubva anotsvaga akatedza kwemunda wake muna 23 imomo mugore rapera zvechokwadi mombe handingarambe kuti dzinge sikapinde mugadheni kana dzaipinda mombe dzike dzigere kumba kuvhileji mwana wangu akazonowakawo zasi kumunda ikoko saka kana mombe dzaibuda dzichiendawo mugadheni make waitaurirana ikoko nemwana nemuroora ikoko wachipedzerana ikoko kwakuzoti musi iwoyo nindekenge ndiri kuenda muna June nokunga musi wa 9 June ndiri kuenda kuhanzvadzi yangu kunesa dombo ndaenda pamba pemubva ndachiti mai sinyoro mozoona amai ndasiya kumba uku munin'ina wangu ekenge auya kumba asingauya mozoona amai uku ndaakuenda ndichimire ipapo ndopandakaona zvechokwadi vari kufambisa tizotariswa dai tione mombe dzedu zvichikadzapa mupuranga tikati mombe dzadzikakaugadheni kwekwaakuma 8 chenge chatoa chirimo mombe dzasairiro iwo vekenge wakapana neikoko kwadzaidya ikoko nemuroora nemwana kuti mombe dzenyu vhura ita 9 musavhure makuseni wekenge wakupedzera neikoko ndichibva ndamira indotoseka wotosvika wakutanga kutaura nenyaya yemombe muvana wangu wakamira paindakamira wakutanga kutaura ina handina kuwadaiya ndati ndanonoka ndopandakati fambei ndichakubva pana pasvika pagedha ndopaakati makuenda mombe dzenyu idzo dzoda kunesera chibage poison ndomwaya pagedha ndopandakapera kati mai fungai mukuti imi munisere mombe dzangu zvikati kurima kunorwadza ndikati saka imimi ndikarwadziwa nokurima kwemombe kweni mombe dzenyu kubva pavhi pandekenge ndiri pakwendiwa ipapo pane makwendiwa 5 handina chandinokohwa kwesoko nemombe dzevh sanganisira nedzawo ndikati ndakabhoterendesera mombe poison ndiri kukohwa here kubva pana panosvika kurodhi saka ndati ndiutonesa chibage mushonga ndomwaya pagedha ichibva ndaenda ndadzoka ndopandakati shuwa mombe idzi zvinozoramba dzichipasa saka zichizika ikoko kadokwadzinomwa mvura ndokwadzinofudira saka mombe dzaiserwa poison kaidzi ndazoita 2 days ubva ndaenda ko vandapindawo mugadheni zvakanaka vandasvogara padombo oya wakundiudza kuti muchato tirisawira namai wake ini makanzi ndiri kuenda uku kune chicken party ndoiriko muchato zetikasondonouya ndopandiri kutenda ndopandakati mbuya wafungai ndauya nemazwa makataura aya ini ndaona kuti mombe dzinoramba dzichiya mugadheni dzichidya apa mozouraya danga rangu remombe imombe dzinopasa
saka inini chikudai mugadheni mangu ndopawakatanga wazungopenga gadheni ndakatanga kubata ndikati ini ndidzeka nyika hanzvadzi yacho ekenga achirima mbanje ndikati dzeka nyika rini wacho ekenga achirima gadheni mangu ndopawakabva tanga kubva tangoparadzana kubva waenda inibva ndaenda ndazoti 2-3 days ndione kuti gadheni wangu asati wawaka ndione rambe waine huswa saka munhu ari kutoramba itovaka mugadheni maukoko ndopandakaita kusangana nawo ibva ndati hambuya fungai ndiri kuenda kugadheni muri kuramba muchivakawo gadheni rangu ndatoitengesera munhu svika ndo zvatoda kuona izvozvo inobva ndapfuura ndaione chimuzukuru mashure kubva ndapfuura kubva ndaita kugadheni kunoku iye kubva asara achiteera ekenga ari kuenda kubva atodzoka kwaenda kubva akuniteera kumashure kufamba kwangu iye kwawo hatienzani obva wandipfuura kubva waenda kugadheni kubva wasikotora mbariro iwe kenge wari kuwatisa kubva waidumbura kumusoro kubva wamira kwakaibata mbariro inobva ndangosvikawo bva ndangosvikopfuura ndapfuura kudai ndandisvokugate ndobva wakauya ndeke ndakawarairwa ndisina mbobharanza kubva wasikonditi sairire nesimba kubva ndati do mwana pasi chimuzukuru chine gore 6 months chimuzukuru pasi pamusoro ndopandakamuka ndikati ndinoda kupinda mugadheni mangu ndopaakabva andisaidzira kairi katatu ndakazotanga kuswera kake 4 ndikati 1 ndichigamwa neusosa 2 3 4 kusvikira 10 muroora wangu ekenga ari mugadheni pane rudo ndoda kuti munhu ndaione magadheni matatu muroora ndopaakauya zvikanzi mbuya wafungai zvamuri kuita zvakanaka here musaidzira mbuya wakadai sezvo zvawati wada kupinda mugadheni siyai wapinde monoti waneta semugadheni macho siyai mugadheni mangu muroora ndi akazovabata inongwabva ndapinda mugadheni muyomo iye ndo paakabva buda apo paakabva aenda nekwaasabhuku achibva aenda kwapera mazuva mairi ndo pandakaona ya mupurisa akuya muya mukudaidzwa kuti tingarambe tidzoka munyaya unoda kuti tizwa gadheni nderani ndirangu but imi muri kutaura kuti gadheni iri ranga richirimwa nemuroora wake iye azotora gadheni kubva kumuroora wake gadheni ndirangu ndakapa muroora kuti arime muroora wavo ndengatirima ndiakaita kuti wasikopinda wemo muna 20 tongaitinzwa kawachangamiri ndokunga mazwi awo ndowandandakabatawo futa mabvunza gadheni wachibata nzvimbo iyi wakabata namai wavo wakazoti wapedza izvozvo muroora wavo ndiye akazouya muroora wavo ndiye akazouya achibva ari make negadheni kuma 82 handi nhasiba saka 82 imimi muine gadheni renyu ava wane gadheni ravo zvinorori nguva yese kubva 82 up to now makadini imimi kuti nguva isati yareba mabva makabata nzvimbo yacho yese mubva matanga kurima makaregererei kuita izvozvo kusvikira awarime wavo vanhu vakutoziva kuti gadheni ranyu rere aiwa indati munda takabata muna 82 tibva tapegirwa muna 83 murooro yandida kumba muna 82 kana 83 nofunga muna 19 anikopaenda patengesa mai wacho munda murooro asina pekurima muroora wani ningi muroora wavo usahwira wangu ndikati ndisahwira wangu ikanimupe pekurima ndiye wandakapatibonera imimi mati ava vakataura kuti vada kuisa chibage poison kuti munhu dzife imbo zvakubata mukati chibvabuda koka mugadheni mangu asi dai asina kutaura nyaya yekuti ndichaisira mombe chipoison vamusiya nyarimo bcause ndo zvakakubata izvozvo ndozvakandibata here dai asina kutaura izvoda chimo ndikechivaregerwa chimodake ndikwanzwira tsitsi savanhu wakati wasina pekurima zvakaitika rini ndaiti mwana wangu zvakaitika rini muna juni wapere ndo pakabva patanga nyaya yacho ipapo zvaari kuti handindakarimira zvinhu paseka pamusoro mambo wangu ndoda kuti ndipindure pavari kutaura ipapo
Muroora ari kurehwa kunzi muroora nhasi uyu. Muroora uyu arorwa. Gadheni rakuda sei? Gadheni raishandiswa nahanzvadzi yangu Mazimba. Pavakagovana vachidimburirana namai vangu gadheni. Takadimburana mai vangu namai vemukadzi uyu vakagara po. Vari vanhu vakadzvangani vatatu vaibva dimburana chi gadheni 1982 vachidimburirana. Vadimburirana kudaro. Ndo hanzvadzi yangu ndipakabva yatanebva ndobata gadheni yebva kuti kushanda. Pakaregerawo hanzvadzi yangu inini kushanda isu sibva kuwana nguva idhongo pindo bvotaka kuita sei kushanda. Muroora akatozororwa mumashure atozouya muroora gadheni rakuita sei rakutoshanda. Ini ndikaenda kubasa nhasi uno imi mukabuda mukaenda kubasa nhasi mukamuka muchienda kunosenza uku muri yedu munozi hamuna musha zviri kureva kuti ndakanga ndisikazi raishandiswa nani ndinda irishandisa muridzi waro right eo titaurire magadheni anga akamira sei pamusoro yenyasi ndinani inini ndoitwa chiponasiyo chiponasiyo magadheni aya mamira anga akaita nzvimbo iyi muna 1981 mbuya Sitolawa agaga mwanangedebe vachipinda munzvimbo iyoyo ndo munhu pawakasvikobata kuita munda wavo panzvimbo iyoyo iri kutaurwa. Wabata nzvimbo iyoyo muchizopegwa ichibva yaraswa zvinzi iwaterway. Yaraswa kudaro mbuya Sitolawa agaga mwanangedebe wachibva washaya munda. Minda yababa wangu ichibva yabuda iri 2. Wachibva wapuwa umwe munda nababa wangu stand number 19 yedu stand number 18 iwo wachibva wapuwa stand number 19. Zvikanzi nambuya Sitolawa zvamandipa munda sekuru Chuma, imi mbuya Chuma nambuya Murehwa maiwe avo na iwo wari 3. Nzvimbo iyi zvairi nzvimbo ine mvura iri yedoro. Ngatichishiyana tiri wangani tiri vatatu tiite nzvimbo yedu yekurima magadheni nesenza nemadhumbu. Zvechokwadi wachibva washiyana nzvimbo yechibva yadimburwa mapisi matatu, uyu pake uyu pake uyu pake. Mai vangu inini havana kuparima, vakangoshanda nguva diki vachibva vasiya. Vakati aiwa kunorima kupi kuzasi kwemunda wangu kune mvura kune mbizi nakadzi chisheyana yenyu muri vangani muri vairi. Vachibva vasheyana zvekutoti kana nanhasi muganhu wacho munoona pawakadini pawakasheyana. Vasheyana nzvimbo yekudaro ndobva watanga kurarama wachidini vachirima wachiwirirana zvawambotaura kuti ndisawira wangu zveshuwa paive neusawira hwakasimba kana nanhasi usawira hwakasimba huripo. Saka gore rapera manje panhau dzemombe dzekudyisirana dzavari kutaura ndo pakachitanga chinyi manje mutauro. Nyaya zveshuwa sekutaura kwaita kuti yakatongwa kwaishe Nyakujara kwavachiunya chairman wevillage district chairman ichibva yatongwa zveshuwa. Tikati aiwa ndikanopa humwe wose matsanangurira andiri kuita. Tikati aiwa ndisawira nasawira wana ava ngavagadzirisane wawirirane waone kushandidzana chini magadheni usawira waurege kupera nenhau yechi yemagadheni. But pakatadza kunzwisisana kunza vakanzi kumbirai ruregerero navanyakujara navachiunyawa zvikanzi kumbirana iruregerero murisawira nani nasawira. Asi havana kutadza vakatadza kukumbirana chini ruregerero. Zviri kutaurwa nambuya Sitolawa kuti maive avo vakatengesa munda wavo vachidini vachienda. Ichokwadi vakaenda avo vachishanda kupi kumapurasi kwavaishanda kumarondera. Nzvimbo zveshuwa ikasara ichirimwa nechi nemuroora. Kuzouyawo kwavakaita muna 2000 hameno zvemumba mavo hatingazvizivi kuti vakatadza kuwirirana chinechi nemuroora. Takazongoona muroora asiya kuya kuya akurimwa kumwe avo vakurima negadheni. Asi nzvimbo iri yani yambuya Sitolawa. Ngarambe tichitaura nawe yarebeswa ingani handiti. Saka iyo moenda imimi pamuganhu uri kutaurwa urunzi uripo. Imimi munotora muganhu wenyu avo vachitora chi muganhu wavo sekugara kwamaiita chi kare. Imimi hamuna tsitsi matotaura panapa mukati inini nenhau yekuti mombe yawakanga wachida kuisa mushonga muchibage izvozvo ndo zvandabva ndaita kuti ndiwadzingire nekuti
waruda kuisa mushonga muchibage uye ndo zvakazoita kuti muteme chibage muchiti mombe dzenyu dzinozodyiwa nepoison dzinozodya poison dzikafa sekutaura kwamuri kuita kuti you were very scared nenhau yepoison yawakanga waruda kuisa iyoyo hayaingaita kuti muregere kuti muteme chibage makatema chibage chemunhu asi hapana akakuonai chete saka wanga wati pane zvamamati munoda kuripirwa mombe 2 wanga wati vanoda kuripirwa mombe 2 dzekudyisa magadheni mabvuma emimi kuti hongu magadheni mombe dzangu dzinogara dzichidya magadheni muri kutaura mabvuma emimi pari pamatobvuma mukati mombe dzangu ichokwadi dzinodya mugadheni mavo magara muchidyisira mugadheni mavo saka tinoda kuti semasahwira muchindogare zvakanaka hamene kuti wadare munoti waripirani here kana kuti vanhu wachiundogare zvakanaka takutopa tingatenderere nyaya dzenyu muri vanhu vanotaurisa mese namba vanhu avo masawira nemasawira zvanga zviri kuitwa izvi muchisawira saka hawafani kuripira namba chatakuda manje ndechekuti iyo waende pamugano wogura mumunda wako zvakadini zvakanaka zvekutoti dai kwakuri kuti iwo waine mari yekukwidza wakomana wenyu wepanapa waienda wachibva wagadzisa ubva wasiya zvadini zvapera right ndizvozvo mochibvisa ma $20 kouya mupurisa wangu obva andokuisirai muganhu uri kutaurwa namai yavo saka hapana munhu anoripira umwe munhu chiendai mundogare zvakanaka mobvisa ma $20 munobvisa rini mupurisa auya aibva aise muganhu wamunoteedza mese muri wairi munoibvisa rini mari ma $20 ndinotsigira kureva kwenyu mama tati munobvisa rini ngatiendei mberi $20 kuti mupurisa auya achibva aisa muganhu kuti apa zviri kutaurwa namai kuti muganhu utoripo taura kungoti mupurisa auya abva atsinhira so that hapana anozochaukira kuenda kune umwe munhu muganhu wacho wakapiwa nani wataurwa namai avo inini wacho ndii ndakatowadumburira kuti chiuya ipapo pamanga wadimburira pacho ipapo ndo patiri kuda kuti ipapo pacho pamanga wadimburira ipapo pacho imimi muri sabhuku here toda kuti simba renyu rekudimburira munhu rinobvepi inini sanasawira wangu kuti imimi simba racho rekudimburira vanhu murinobvepi nekuti kakuti uti ndadimburira munhu ungori sabhuku ungori ishe apa makadimburirana hapana akadimburirira umwe munhu makadimburirana sekutaura kwawaita kuti makatowirirana ava mai wake wakatozoti aiwa ine aiwa pandimbi ndokubva waenda havo kwawakaenda wakakuti chidimburirana futi muri wangani muri wairi saka hapana akadimburira umwe munhu pakati penyu asi kuti makaita mese makatobvumirana kwakudimburirana chi uyu ati anopaziya muganhu uripo anotibatsira ani zvakaipa kupa munhu pekurira zvakaipa ndizvozvo kana wapa munhu chingwapa nemweyo wese haupi uchitora saka mombe idzi dzochinofa hadzo kadzonesikwadzoka mushonga dzose hakuna iye anoisira poison munhu chiri chipuka kana aita poison imhosva anofira mujeri hakuna munhu anoisa poison ivhiri kuuraya munhu imimi kukandoisa poison kuti afu ijeri hakuna ye munhu anoita matukano amagara muchiita ende nanhasi hapana asi kutodyisira ezvinezvi kubva nhasi unokwenda mberi adyisira umwe munhu uyai kuno tomuripisa handiti kubva nhasi kuenda mberi right ma $20 munovabhadhara rini chiitai tipedze dare renyu rarebesa nhau renyu itaipa nguva yakakurisa mubhadhara rini $20 rekupurisa avo yakupe muganhu
Right. Kupera kwesvondo rini? Aiwa, mweyo tinozotouya anouya achitora chipuka kwenyu. Muri kunzwa here ikoti hatidi kukuisa cheni, tinokuisa cheni motogarapo mozosimuka maane mabvisa mari yako. Muri kuzvinzwa? Mutiti mapurisa angu akuisei cheni. Nekukura kwamakaita munopirira zvakadaro muri kuenzaniswa. Waisei cheni vafunga wakomana zvakakuisa cheni izvozvi nekuti mune vakutirebesera matare izvozve. Manzwa imi mamuwa matora pamari yavo torai $20 yavo, then imimi matichi kupera kweyo. Saka isaizwa isaizwa saka mupurisa anoya musi wa 15. Musi wa 15. Right, tapedza nyaya yenyu. Mupurisa wauya okutatidzai muganhu musi wa 15. $20 yavo muhamatora $20 hawabhadhara. Avo vanounza musi wa 15. Musi wa 15 muhamamupira ikoko mupurisa anouya. Right. Chisi mukaimeka. Mazoita mari iye